Oh. Clinton. Nasi tukuna Kenan Mhlanga. Yeah. Kuchidaka. Yes sir. Kana kuchikako. Tinakomana vese dhari pota kuna chitamba tesa chitamba robot. Takurira kuno ineni. Nasi vakazangana. Kune mwana wekuna Olen. Afungo machembere neshamwari dzake. Kuti vanguwa nokubatsirika. Hatisi kuti vari kushaya ka. Ngoti vabatsire vawedzere pane zviripo. Saka tichatangira pana Dhau. Utaurawo zvauda kutaura. Utaura zita rako. Munhu wese achafamba. Motaura zita rako, otaura kuchana. Ndini Darlington Sinoyi. Asha watubatsira kamwana. Takanzwa nezhara. Kuapa. Sekutira mwana Mwari vakuropafadza varamba vachingokusumudzira kuitira kuti nesuwo mangwana tinosumudzirawo. Ini ndonzi Taini. Tinokutenda mwana wamai waita hako. Mwari vakuwedzere pawatapudza. Ndinonzi Erin. Ndatenda chaizvo nezvawatiitira mwanangu. Ramba wakadaro Mwari vakuwedzere pawakamura. Oi, ndini mai Kazembe, mai vaSteni. Ndatenda chaizvo nezvawatiitira mwanangu kutirangarira. Mwari ngaakuwedzere pane wapabvisa. Gogo. Ndini mai Matuta. Ndinotenda Mwari nokuti kupiwa kwatikuita kuti munhu. Asi kuti Mwari ndiye anotuma vadzidzi vake kuti endaiwo munopa vanhu vari kutambudzika. Mwari amuitirewo zvakanaka. Representing for mwana wa Jairosi. Ndatenda sirati. Respect. Amai Jim. Takamirira gogo amai Hope. Alright. Maita basi. Takamirira amai Lankin nekuna Chiwota. Tambu Lankin nekuna Chiwota. Alright. Tinotenda indonzo mangezi. Tinomanenji mangezi. Tinotenda nezviri kuitwa nevana vedu vatinozvara muno vakakurira muna Olena. Varambe vakadaro vawedzere pakazabva zviuye zvakawanda. Ende yako. Alright. Ndifara ndakamira kukapasura. Dai mawedzera pawatipa pazvirambe zvakadaro. Madzibizwe UK tatinga chaizvo. Julius, ndatenda chaizvo. Gare kure nemoto. Ndibinazvi Andrigo. Ndatenda ndizvo zvacho. Ndinonzivela ndakamirira mukoma wangu. Ndinoti Mwari ndakuwedzere mazuva. Ndinotenda nezvavachaitika. Lawrence, ndotenda Cyril muzukuru wangu nezvawaitira sekuru wako. Ndozvikuudza urare kure nemoto. Respect. Ndinonzi Timothy Mafumani. Ndatenda chaizvo. Ndinochichengedzera hadatimine zvamachitira. Ini ndakamirira Grace. Mwana wamai wangu waita basa zvinoitwa nevashoma. Mwari awedzere pawabvisa. Uramba uchitirira ukatyago. Uramba uchitirira kwaMwari akuongorere. Manpower Kamati People Production. Manpower Ghetto Cranking. Zogoto, muda sei. Boy. Asaitire ava aramba achitira vamwe. Handizozveza. Mwana wekuna Olen kaziya kuti vanhu 20 ava vapiwa. Kwashota vanhu vakawanda. Patoshota vamwe saka Kana uchikwanisa kupamhidzira ivo vanondipupurirawo. Kuti pane vamwe vasipo vashaya. Ende tatogara tanyora list tikutotarisira kuti Somtsom next week tiri pamarounds futi. Inzwai zviri kuitika ndezvekudaiwo. Mudzimba umu kune vanhu vasaurirana. Mapoto atutu. Saka pane mumwe anenge akashota. Mumwe anopiwa, mumwe oshaya. Saka mumwe ari kuguta, mumwe ari kucheshaya. Izvozvo so. Saka uonewo vamwe ava because mudzimba umu dzimba dzimwe dzadzana amaika vakafa. Tichatsvaga hazvinonyatsomira muche tichamutsvaga toona kuti tomuita sei asho kuna doctor tida kuti uvaitire something kana pekugara chemutepa havana kana chekudya kana kuita sei. Ari kugara musango sematauriro andakakuitira kuti ari kugara musango saka tonomubatsirawo mumwe wedu. Ndanda kanzi ndimupe $20 mari yangu iri kushota ndikupa 10.
kushota uyu ndakanzi ndimupe 20 but mari yacho kushota ndikupa 10 right ayo rakuchi Clinton tora masini yenyu That is my cat books. Takurai. Kukutaure zvinhu zvenyu zvasvika. Ndini ana sekerani ana chimkuti ndinotenda nezvamatipa izvi mari akuitirei zvakanaka nezvamatipa ndizvo zvichezo maita basa muno address 34 Orange Street 34 muna Olen. Aiwa ndizvo zvichezo zvinhu zvenyu zvauya izvi musara zvenyu muchinakirwa huku iripo ndinotenda maita hukusipi mainenga chanakirwa maita basa alright waita basa mwari ngakuropafadza mwari akuropafadze mwanangu alright handiti akutungamiriri alright amaita basa keyatimhanye alright taura izvi taura toda kutenda ndasvika patambu lankeni tamupapasuru yake ndofunga kuti muri kungoiona irapo nehuku yacho aiwa waita basa shamwari uramba uchimuyeuka samukangano vakastroke havatauri ngati titore picture uvaone condition yavo cause pandaitaura newaiti hauzivi kuti zvakamira sei saka ndiye tambu musacheme maikeri oreti ari ketimhanye musacheme momsi